chikochika ndokuchimisa sukanza zvina kuwana tsagai madongi ndongi ndokuaisa zvina madongi avo zvikanzi chasara minister mabhuku chitipai mabhuku mukationera mabhuku tinodzorongodza ngai yose ikapera tikaita kumabvazuva kumadokero tichiti vekwakati kuvillage tiri kuuya nelibrary voya votora mabhuku avo achivaverenga rwendo rwakati tinenge taa kuvillage yakati the first mobile rural library to be established in Zimbabwe. Ndege kuti ndiri kuya kuranda matenga aya achiita seachapata nyungu akawira pasi nokuda kwendege ichiita zvambawa zvamba uchiuya kuranda kuya kuzomirira mureza wezimbabwe mucherechedzo wakakosha wokuriritira zimbabwe nekuti nyaya yekuriritira zimbabwe inoda men and women of courage men and women of vision men and women of commitment. And I salute our team Zimbabwe for doing just that, Mr. President. It is therefore, not surprising that Pazora Kaita Sairo, Musa Tumashika, Inine Bogara Utakata Garapas, Tikona Zakako Zera Muti, Mawia Kuno, Tiku Chingami Zej, Dom Tsiko, muuye pano pamusha wenyu yaone Zimbabwe sorry izvo muuye pamusha penyu t
tikuti haiwa mauya tikukupai simba ngokona chero mapepa ari kubvuma tikukupai simba rekuti kana takwenda kuya kunokwipidza tinenge taudza vakuru vakuru vese nevakatungamira kwemberi kwedu kuti aiwa vana vauya kapa vauya kuno kumadziro kwedenga kwayainzi kwayakagumira nyika vauya kuzvikwangwaya mumasango ko kana vachinge vashayiwa zvavo mhara zvava zvadii kutooneka mhembe kana mhembe yaramba kokatsuro zvako tigoonawo chokunonzi aiwa mauya titambire nokuti ndo zvatinotarisira izvozvo saka ndinotenda zvikuru kuti mawana nguva mazvipa nguva yokuti nyange dai misavakuru makuruka mundege yonhasi muchifanira kutura mafemo turekevo mambosiya zvese izvozvo izvo mukati tomboenda kumusha saka tokuchingamidzai musha wenyu zvakakosha zvikadi kuti vamwe vanotokuchingamidzai musha menyu tinodaro nokuti takakumirirai kunoku saka ndinoda kupa kutenda kukuru kuvandinosevenza navo pano nguri nenguri ndiri munhu anoita seachamera mapapiro nokuti ndodada navo mubasa redu rokuriitira Zimbabwe havawanikwi dai vaiswa pachikero panyaya iyoyo hapana anowanikwa achitairira vese vanotindwa chikero aiwa ndodada nemi matenda asi isu kuno kuti tinozivawo zvakare semhuri yenyu paembasi kuti hatisi toga kusakura ndima yanga ichitaurwa navachineneri kunoda mukomberano uyo nokoko uyo nekoko ndima yakumidza kufamba hatisiri tose hatisiri toga tingakwanisa kusimudza mutoro wakaita seuyu tinotoda machinda madzisawira vaneina hanzva dzine shamwari dzinenge dzichitikuta kuti tiite mukomberano waiwoyu nokudaro tinoda kurumbidza zvikuru basa riri kuitwa nethe Zimbabwe Diaspora Olympic Support Network kuti pane zvese zvanga zvichiitika kubva kumaolympics apera kusvika pari zvino aiwa vari kudhonza sezvinoita madhuri edu aya emalivekazi vari kukweva ndima tinongoti wavo saiko kurarama kwaita purojekti kwemakore nemakore yaakutopfuura kumakore gumi anoratidzwa over decades navo iripo dai iwo mubatanidzwa uyu wavapo uyu wokuita maonera pamwe wokuva neiyandataura kuti it requires courage it requires vision it requires commitment dai zvaramba zvakachidaro wavo zvisaita zvokungoti tamhanya 100 meters kana kwauzonzi 200 meters taakugogoma dai matengwa waro rezi ndosoatirani mukuchingamidza vakwikwidzi vedu zviro kwazvo musi wesvondo ndakaita rongo rokukokwa kunove pakati pevainge vachipemberera kugashirwa kana kuchingamidzwa kunenge kuchiitwa matimu akasiyana siyana ndakokwa kudaro ndakazowana zverongo rokuti aienda kumusoro podium kunotambidzana zvipo nekukwazisana nevakuru vekufambisa mutambo uyu nekuzononyora chitsidzo chokuti isu seZimbabwe tauya kuno kumaparalympics aya tichakwikwidza zvemwero nenzira inotarisirwa nethe international paralympics committee aifanira kubatsirwa kuenda newheelchair ndokubva ndanzi ambasada zvamauya hakuna munhu angakodzera kuita basa iroro kupfuura ini it was an honor kuti ndikwanise kuperekedza ainosaina pandaa ndisakwanisi kusaina munoona ambasada une pamwe upasika gumunosaina ndokunosusukidza hama yangu muzimbabwe to fulfill that national commitment that national vision that courage to stand for Zimbabwe with no apology and kukiringa kukiringa ndikati ha ya dai dzaidiwa signature ndaiba iyoyi
tinotenda. Basa guru nderekuchingamidzai. Ivai nevimbiso yokuti pese pamuchakukwidza musi wazvo nyange dai tikange tisipo nomutumbi wamunoona uyu zivai kuti pakati kwemoya pakati nenhliziyo tiri pamwe chete nokuti dai Zimbabwe mureza wai wasumudzwa tive tinohwina asi regai ndikukorokotedzei ndichiti makatohwina kare pane imwe mhenduro yandokupaini mhenduro yandinokupai ndiyo yokuti iko mukatarisa maslogan ari kunyorwa nemaolympics anokwanzi pane imwe inoti inspire a generation you have already inspired a generation by being true kune mazimbabwens kumusha uko vadiki navakuru vanoti haiwa kugara ndakaona dzavamwe ivava kana vakazviita indingatadza sei iwayo manye kunyuku iwato ivando kusumudzira mberi Zimbabwe saka ipapo makatowana mhondo mhendo makorokoto Ini mana makaro, anoda iyo chaye chaye kumbono, turike iyo, mumburo, chona chipembelera, isu zwa zauro. Eh, no, chano da aya, jua muka tista chaka iyo, visa, eh, ya kumusha kwa no, visa, chona iyo kumbora na chini chini ya, saka chini ya muka no, chini ya chipura, eh, pa pasalese iyo, yes, yes, mafanya yangu tigani, ndani kuni wakuti. Mapane dambudzi pane zvimwe zvinhu zvishandiswa zvisipo tawana vamhanyamhanya mukati memhuri vakagadzirisa kuti musangodai nezvibenga zvamachira ivo nyaya dzakadai dziripo idzo vakutambidza chipambe vaine vindo vakavabatira mukatiemu saka munoda zvakanaka Beautiful Zimbabwe, Zimbabwe, beautiful Zimbabwe.
Zimbabwe. Zimbabwe. Come on, come on, Zimbabwe. Zimbabwe. You should never forget to bring gold, bring gold, Zimbabwe. Come on, come on, Mujaji. Zakanzi nesande zvikanzi ambassador, you've done so well. Mukuperekedza sakunyora kusvika pa zvikanzi muno deserve a mentor. Ndikati ndopa ndaida kaipa. Ndopa ndanzi ngundu. Akasvika kana kumba uku amai vachindiona ndichisvika kakunyemwerera ikakako kake makore echingu chaiwa. Aiwa chef de mission commissioner, Mr. President, amaneshamwari the team Zimbabwe, I simply wish to say mawuya, mukera, welcome and good luck.